vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nawo maconfessions. Reedzai tibva tapinda maconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ininiwo ndakaunzwawo kuno navatete vangu, because vatete pavakauya kuno kuDubai vakabva vati vainge vachida kusimudzira hama dzavo dzose idzo dzavainge vachikwanisa kusimudzira. So mukomanashi iniwo vakabva vazonditora vakabva vati, mwana wehanzvadzi yangu, uya unge uchishanda. Ndokubva tauya kuno. So takatoti one day tiriko kunoku, but zvisingazivikanwe nevehukama ndezvekuti inini ndava kuita basa rekutotengesa muviri wangu. Chiko chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutengesa muviri wangu. Mukomanashi ndainge ndiine umwe muNigerian uyo ainge achindinyenga, because apo pandinogara panogarawo varume vekuWest Africa vakawanda, but vazhinji vacho ivo vanobva nechekuNigeria. Saka murume uya akabva azoti kwandiri, okay, iwewe uri kuti haundidi nekuda kwekuti ndinobva kuNigeria, how about we do it like this? Pose apo pandinenge ndichida bonde, sezvaunongoona kuti kunoko handinawo munhu wekuti anokwanisa kupota achindipawo bonde, ende ndarisuwa bonde, mudzimai wangu uri kure neni. Saka akabva anditi, kana uchida tinoita dhiri racho rinenge riri rekuti pose ipapo patinenge taita bonde ndinokupa mari. So mukomana chendakamboramba ndikati handisi hure ini, but mama kumusha uko vakabva vazondikumbira mari yavainge vachida yainge yakawanda. Ndakabva ndaona kuti murume uyu kana ndikamupa zvangu nekamari kandainge ndiinako, ndaitokwanisa kutounganidza mari iyo yaidiwa naamai, then ndobva ndatosarwa nekachenji mbichana. So ndakabva ndazobvuma paya, ndokubva tazoita usiku hwose ndiinaye murume uya. Saka kubva ipapo mukomanashi, like pandinogara vanhu vava kutongozviziva kuti murume anenge achitongonzwa kuda, as long as ukauya kwandiri uine mari yako, then tinotoita usiku hwose tichitoita zvatinenge tichiita. But mukomanashi ivo vabereki vangu havatombozvizivi, uye zvekare navatete havazvizivi. I just imagine kuti zuva iro rekuti vachazozviziva vatete vachati kudii, because mukomanashi nditori munhu wekutoti ndinonamata, ende kana wakanditarisa haungambondifungidziri kuti ndinganzi ndingasvika pakutengesa muviri wangu. Vatete vangu vakatonditsvakirawo basa rakatonaka. I really have a very good job mukomanashi, but ameno kuti why is it ndakangosarudza kuti ndinge ndichitengesa muviri wangu. Ndinogara ndiri busy mukoma, zvekuti most of the times ndinenge ndakaneta, but kana iri semari ndikuita imwe mari yakawanda, because ipapo ndini ndega mukadzi ari kuita basa iroro rekutengesa muviri wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndava kutoita zvekutotengesa muviri wangu. Pakaipa. Reedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini mukoma ndoda kureurura kuti pandakaromba panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kuitawo zvemabhero, but ndakazosiyana nazvo because ndakatongoona kutoti zvakangofanana. Chikwambo chacho chinokutongondipa mari, icho chinongoenda chonondibira mari, chobva chauya nemari iyaya inenge iri mubhegi, chaisiisa mari iyi muchangani bhegi, ndobva chazondiudza kuti ndinge ndichitenga riri monaki. Ndakatoenda ndikatonotenga mukoma monaki rangu re100% leather, genuine leather. Saka ndinoti paya kana ndikamuka
then ndikavhura ndinobva ndaona kuti munenge muine mari. Saka chikwambo ichi chinoda kuti naichowo ndinge ndichizopota ndichichipa mubhadharo. Kana ndikatadza kuchipa mubhadharo, ndipo apo pekuti chinenge chava kuda kuti tinge tichisika bonde. Zvinova zviri zvinhu zvekuti hazvisi nyore mukoma kusika bonde nemweya wemufi, because ndinoshandisawo mweya weumwe mukadzi uyo ainge akashayika panguva yacho iyoyo pandakaenda ndikanoromba. Ndolakiwo randakaita, because changu chikwambo chakatogadzirwa ndichitoona. So pandakaenda kwaMutoko mukoma ndichifambirawo nyaya idzodzi dzekuti ndinge ndichikwanisa kuromba, ndakabva ndazoudzwa kuti tainge tichazoshandisa mweya weumwe mukadzi uyo ainge achigarawo muvhileji imomo. Saka mukadzi uyo ainge achangobvawo mukushayika. Saka mushure mekunge mukadzi uyu avigwa, ndipo apo pandakabva ndachizonzi nasekuru vaya ndainge ndichazoperekedzewa ndinge ndichizoenda kunotora ivhu paguva remutorwa. So ndakabva ndazoperekedzwa nevamwe avo vanoshandidzana navo sekuru vaya, ndikabva ndaenda paguva riya remutorwa ndokubva ndazononokora ivhu. Ndikabva ndazoudza mufi kuti ndainge ndauya kuzotora mweya wake kuitira kuti ndinge ndichizoshandidzana naye, uye zvekare ndainge ndichazomupa mubhadharo. Ndakamuvimbisa kuti pakati pehama dzangu ndainge ndichazomutsvakira murume. Zvino dambudziko rakazoitika mukoma, vanhu kamazuva ano vazhinji vacho vava kunamata. Saka ndakasvika pakushaya murume wekuti ndingachipa chikwambo changu ichi. Kudzamara icho chati ndatenderera, ndaneta. Kose kwauri kundituma uchinditi nhasi enda unorara nanhengi, ikoko ndikuti kana ndikasvika it's either ndinosvika vanhu vakatsanya kana kuti ndinosvika vanhu vachangobva mukusika bonde, in which chikwambo chinosema kana kuri kunzi vanhu vakaroorana kana vaita bonde paya chinosarudza kuti chinge chichidzoka, because hachikwanisi kuzoita bonde mushure mekunge munhu abva mukuita bonde. Saka chainge chingoramba chichingodzoka kwandiri chichiti tariraoneka sahwira, zvawakandivimbisa iwewe hauchazvikwanise kuzvizadzikisa. Saka zviri nani kuti unge uchitanga kundipa hako ropa riri nani, sezvo uri kutadza kundipa murume. Ndakabva ndaona kuti nyaya iyo yeropa yachainge chava kuda kutanga mune ramangwana zvaikwanisa kuzondinetsa. Ndakadzokera nacho chikwambo chiya kuna sekuru vaya vekwaMutoko ndokubva tanotaurirana. Vakabva vati ivo vainge vachida mombe dzainge dzichikwana idzo kuita 4. Ndakabva ndati painge pasina nyaya. Saka mombe idzi dzainge dziri dzekuti contract yacho inge ichizosvika pakuchinjwa. Saka takabva tazochinja contract iya, tikabva tati inini ndini ndainge ndichazova murume wacho. Saka icho pachinenge chichida chinouya chobva chaita bonde neni, but mukomana chizvinorwadza. Pose apo pachinenge chichiita bonde neni ndinonzwa kurwadziwa, hazvimbonakidzi kwete, because icho chine sikarudzi inopara. Uye zvekare ndinoti makuseni paya kana ndikamuka ndinotoona kutoti sikarudzi yangu inenge iine mavanga ndinenge ndakaparwa nacho chikwambo ichi. Mukomana acho mukati mezvidya mangu umu munongogara muine mavanga, because chine nzara dzinenge dzakaita hombe uye dzakarodzeka kuita kunge mapanga. Saka paya pachinenge chichinakirwa nekuita bonde neni chinenge chichindipuruzira, but chichindipuruzira kudaro chinenge chichindipara ende ndinozomuka ndichinzwa kurwadziwa. So mukomanashi icho chakabva chazondirerutsira chikabva chati sezvo uchiti bonde randinoita newe rinokurwadza uye rinokukuvadza, zvawava kufanira kuita ndezvekuti kana uchikwanisa ucharara nevanhukadzi, but kana unorara nevanhukadzi handichakutendedzi kuti unge uchirara nemukadzi uchishandisa nzira yakanzi naMwari ndiyo nzira inofanira kuti munhurume ange achisangana nayo pabonde nemunhukadzi. Unofanira kuti unge uchizoshandisa kunzira kuya uko kunobuda nako tsvina. Ndozvachakandiudza izvozvo. Ngomanashi zvainge zvakaoma, but ndakaona kuti ndo zvinenge zvitori nani. Saka ndakabva ndati pano ndoita sei. Ndikabva ndaona kuti
kudanana nemukadzi anenge asiri desperate kuti unge uchizomuudza kuti ndo zvaunoda kuti munge muchiita zvinotinetsei. Ndakabva ndachizosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichidanana nemastudent iwawawa vanenge vachienda kumacolleges nevamwe vanenge vachienda kumauniversity, because ndo vanenge vari desperate, vanenge vaine nzara. Vazhinji vacho vanenge vasina kana mari yerenti, vasina kana chikafu. Saka ndinoti paya kana kuri kunzi ndikadanana nemustudent wandinenge ndichidanana naye mazuva ekutanga mukoma ndinenge ndichingomuavoida, but kana iri semari ndinenge ndichitomupa mari yemuwando zvokuti iye anozosvika pakundibvunza kuti nhaiwe ucharamba uchingondichengeta kusvika rinhiko usingadi kurara neni. Then ndinoti kana paya ndamuchengeta kwenguva yakati rebei, maybe 2 kana kuti 3 months, then ndipo apo pandinobva ndazomutora, ndobva ndachizotanga kumunyengerera. Saka mukuzonosangana naye pabonde ndinotanga zvishoma nezvishoma ndichimudzidzisa kuti murume anokwanisa kutopiwa zvekare nekusimu number 2. Vazhinji vacho vanobvuma nekuda kwekuti bhegi riripo. Saka icho handizivi kuti chinonakidzwa nei pachinenge chichindiona ndichisika bonde nemukadzi ndichishandisa kunzira kuya kunobuda nakutsvina, but icho ndo zvachinotongofarira izvozvo mukoma Nashi. Saka ndidzo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitevedzera. Chikwambo ichi mukoma chinondipa mari yemuwando sezvandakuudzai kuti chakanditi ndinge ndichitenga bhegi, ndokubva ndatenga bhegi riya. Saka ndinotongomuka ndobva ndatoona kutoti mubhegi munenge mutori nemari inenge irimo. Ndiwowo urombwa hwangu uhwu mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndinototageta mastudents because ndo vanenge vari desperate, vanotongobvuma yese hanzi kunyange kusimu 2 vanobvuma. Apa ndichitozadzikisa mhiko dzangu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 53 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndiri kudanana neumwe murume. He also goes to the same church where I go to. Saka murume uyu mukoma Nashi mudikisa kwandiri, almost the same age nekanzvadzi kangu, the last born in our family. Mukoma Nashi zvinhu zvandiri kuita ndotozviziva kuti zvinonyadzisa, but zvakangokaruka zvatongoitika. So I lost my husband a very long time ago nekuda kwekuti murume wangu ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Ndakabva ndazozvipa chitsidzo chekuti ndainge ndichazongoramba ndiri single for the rest of my life, mourning over my husband. Mukoma Nashi, all of that changed. Muone zvenyu, ndainge ndisitomborina kana basa naye murume uyu. I watched him as he was growing up. Zvino akazoti aroora ndokubva achata, ndopandakatanga kunotisa kuti ndainge ndava nema-feelings naye. Those feelings, they just came flooding from nowhere mukoma. All of a sudden ndainge ndava kutonzwa kumuda. Saka patakazotanga kudanana, there was one day tainge tiri all night prayer. Mukoma Nashi ndakangoramba ndakamutarisa, iyo ainge achinamata, but akazongokaruka atongonditarisa. Ndokubva ndatarisa kuside, but takazongoramba tichingotarisana. Then taitarisana zviya zvechitsotsi zvekubira-bira. Ndakabva ndazobuda panze ndava kunzwa kuti kana uyu wainge watova muidzo, ndichiti zvimbokuda kana ndikamborohwa nekamhepo, maybe body yangu inokwanisa kuita right, because ndainge ndava kunzwa kuti muviri wangu wainge wopisa, zvino wava kuda
chinonzi murume. Saka ndakati ndabuda panze muedzo uya, hei, wakabva wanditevera. Akabva anditevera paya, ndokubva tatanga kutaura. Mukomana akangoti achitaura neni kudaro, ndokubva atouya akabva atondiudza kuti ainge achindida. Ipapo mukoma ndakabva ndapererwa, ndikamuudzawo kuti neniwo ndinomuda. So takabva tachizotanga kutaura manje paWhatsApp usiku hwose. Tainge tatonyora murudo. The following day takatoenda tikanobhuka somewhere else, tikaswera tiri tose. Saka ndo matangiro akaita relationship yacho. Kusvika pari zvino tinodanana mukoma nashe, but ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona kuti mwananesa mudiki kwandiri, because iye anoti if you love me then you have to fight for me. Because ndakamubvunza kuti saka relationship iyi yedu tichasvika riniko tichingoita zvinhu zvekukiya zvekubira. Saka akabva anditi newewe ndoda kukuita mukadzi wangu, if you love me you will fight for me. So mukomanashi, fight for him like how? Nekuda kwekuti mwananisa mudiki kwandiri, it will never work. That one I know for a fact. But anonditi kana uchida murume hanzi munhukadzi unofanira kuva jacked up, changamukawo, wofambawo sezvinoita vamwe vakadzi. That is what they call fighting for a man. Zvinoita here kuti nditange kupindawo mumaprofita ndichipiwawo minamato yekusimbisa rudo rwedu. Ende dzimwe nguva anotondituka achinditi iwo wakapusa stereki. Izvozvi zvidai wanga uri umwe munhu, handiti ungadai uchimhanya uchinopiwa minamato yekuti tinge tinyatsokuita go crazy over each other. Saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza because ndava kumuda, handidi kukunyeperai. I have never been with another man after my husband. This is the only man that I have been with right now. So I feel madly in love like I am still a teenager. Zvinoita here kuti nditange kufamba sezvaanondiudza kuti endawo mumaprofita uchitsvakawo rubatsiro, so that rudo rwedu runge ruchizosimba uye zvekare unge uchizokwanisa kugamuchirwa mumhuri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.